Right. Welcome to Zimbabwe. Right. Welcome to Wange Rural District. Tiri kuno kumaruva kunharaunda yeHwange, kumaruva eHwange district, kunonzi kuLanyula Cultural Village. Maitiri kupise mvura. Tinokukokai zvizvarwa zveZimbabwe kuti aiwa, uyai muzoona zviri kuno. Uyai muzoshanya ku Victoria Falls, uyai muzoshanya ku Hwange National Park, uyai muzoenda kuChombe kuBotswana, uyai muende kumagadhigadi salt pans kuBotswana. Asi aiwa muchigarazve muno pano paLanyula Cultural Village muZimbabwe. Asi endai henyu ikoko, it's only an hour away from us. Tinokukokai kuti aiwa vaya vemichato, uyai zoita kuti tiite makorokoto, tusati taenda kure makorokoto. Uyai venue iri pano nemuchato, magadheni akanaka akavakwa nevana veZimbabwe kumaruva eZimbabwe. Zimbabwe zvairi kubudirira ichienda mberi. Vagari vekumaruva vari kuti aiwa tisare kumashure semhino. Kuti aiwa uyai mushanye. Vanoita zvefilming, vanoridza vanzi mapopopo, aiwa uyai muzofilma pano. Vanoita traditional dance zvinoitwa futi pano. Vana vezvikoro vanoshanya vanouya pano zvakare. Tinokukokai kuti aiwa tine nzvimbo yakakugadzirira yakagadzirwa nevana veZimbabwe. Sapotaiwo zvarwa zvedu muZimbabwe kuti zvive zvinosimudzirwa maruva matigere. Tinodavira kuti nyika yakanga yakagara nemabvi aiwa, asi iri kusumuka inguva chete. Asi tinoti aiwa vana veZimbabwe, sapotaiwa vana veZimbabwe, moshanyawo zvamunoda muchizvigadzirisirwa kuti aiwa nyika iita sei ifambe zvakanaka. Naiwo mashoko yayo toti aiwa toonana mauya kuLanyula Cultural Village. Tiri pedyo neVictoria Falls neHwange National Park. Tichagara chakuonai. Zita rangu ndonzi Takwa Mutepfa. Tatenda.